muzivi chetoti munoapply recope. Munauya kuinbox ati hanzi tidiscussirewo nhau yekuti udza varume kuti you can buy love. Kana vakadzi futi vanonidawo kuudza kuti you can buy love. But money can cause you to get married. My lips are not mari inoita kuti uroore. Vazhinji venyu muri marriage nokuti mune mari. Right. Chakuudzai 7 good reasons why people vachiroorana, right? Ndichatanga nezvine sense. Kuzopesana nezvisina sense. Zviri common kuti vanhu vari married vasettle down. And sometimes ukakura uri mumhuri yakaita muchato kune pride. Dzimwe family dzinongori nepride uchitozvarwa chana chizvarwa chiri chikomana. First thing chavano ambition yababa kuchiona chaenda kuuniversity. The next ambition chichichata. Culturally kune mafamily akadero kuti vanodozati kana wa 18 wakutotanga kupima vanodokona wa mambure vanhu vachiya chipemberera prestige. So one reason why people sometimes get married ndekuti anogona kunga ichingori prestige yekufamily kwacho kuti muri ndinzwa clearly kana musingandinzwa clearly ndibvisa ma earphones aya because sometimes ndombonzwa volume yangu iri low. Saka uri undinzwa here Owen ndiri clear kana kuti handisi clear. Ndigosota pana boza zvibetsero ndite live ndingo continue ndozoitera iri pass right. Saka so clear ka good. So main reason nozoitika ndekuti ka sometimes marriage chaicho vanhu kuroorana kunoita kuti munhu afile secure mukadzi. Because it's easy kubuda panhu pasina kuroorana. Saka vanhu vanoroorana kuti mumwe wavo anofila secure whether mukadzi kana murume anongofila kuti asi zvino zvandachata zvinoka ndazodziruma. Yes fortune munjani rumbidzai hes. Saka dzimwe dzenguvani kuri kutonhora kunoka andati ndisasvuka. Dzimwe dzenguvani ka munhu anoroorana nemunhu as security totanga ne because it's a license that legally makes vanhu vaviri vagare vari together. But main reason behind vamwe inenge iri kuti kana uyu akafa hama hadzikwanisi kuzonditorera kana kuti chismall house haikwanisi uya ikabvuta zvinhu zviri pamba panapa nokuti ndine muchato. Ndosa muchato ichizosiyana 37 chapter what chimwe chapter what. So same applies. Vanhu vanongozotarisa ya marriage no even kudiwa chako chaiko munhu angokudi pa relationship kuti ndokuda asina kumboconsider mamwe mapoints. Anogona kupretenda zvake kunge anga asina kuconsider but trust me hakuna munhu anongoti ndokuda asina angangoconsider kuti une mari here kana asina kuconsider mari angangoconsider kuti wakasenga here. Pane chimwe chanotomboconsider ukandida unozondi umwe anongodirwa kupa lift chako chaiko. Umwe munhu anogona ngokudira kuti une motikari inodrive every morning saka mwana wake anenge achizoendeswa kuchikoro newe kana mukadanana. Umwe munotoroorana kuti vana vangu vanozofila secure kana ndikachata neuyu vana vangu vanenge vachita inheritance. That's why uchiona dzimwe nguva munoseka munhu aroorwa nemudhara ari kuma79 muti izhara yoga hamusi kuziya reason yaroorerwa yaada kuchata nemunhu yeye. Saka ivide muchingoti monyarara because munhu anochata nereason dzakawanda i7 dzandichataura right. Kuvanhukadzi even kumwana womusikana it's marriage inoita kuti ufile kuti zveshuwa munhu ava committed. Ndo skill yavanoshandisa nayo vanhukadzi kuti uone kuti munhu haasi kunditambisa. Kazhinji marriage iskill inoratidza haasi kunditambisa. That's why ndichigara ndichiudza vanhu kuti unoengeja nemunhu 2-3 months makaengeja 6 months handiti kana zvadarika yeye wakaengeja shamwari waiswa indizero riseri kwekoma. Handibelieve kuti kune engagement inodarika 2 years 1 age. Engagement inoreva kuti muchato wati wapadhuze. Ukaengeja muna January shamwari gore arifanira kupera usina kuchata. Zvakaengejwa
vamwe vanhu vanokuengaja to keep you busy, kungokuengaja kuti vakomana vamwe vakutye muroad, because engagement haina kunyorwa kuti engagement ka yangoda kufanana neyemuchato. Umwe munhu anongokuengaja ka kuti paunofamba muroad vakomana vasakupimba, because anengachiziva kuti haadeserve kukuva newe. Vanhu vazhinji vanokuengaja ika vanogona kutokuengaja achiziva kuti you don't deserve them, kuisa place holder kuti ndamuchengetesa. Ringi inodhura. Umwe munhu anotokutengera ringi ye2000, iye anondida nditengera ringi ye2000, engagement nyange ikaita 50 pounds iri right. Zvino imotengerwa ye2000 kuitira kuti iwo utye kuti vakomana 2000 yemunhu here vakomana ndikamuhurira 2000 pepukai. Munoza dzimwe nguva munhu anokutengera ziringi rinodhura paengagement ozokutengera yemuchato iri less than that. It's a mind, sometimes inodori psychological control inoitwa nemunhu kuti anokucontrola kuti iwo kuti pedwe ukapfimbiwa muroad unoita confidence ndakaengaja inini 2000 pounds ring. Iwona uchifunga kuti izvo akubatisa nzvimbo, iye ari kutarisa elsewhere achitarisa akakubatisa nzvimbo, uri zero ari kuseri kwekoma. Zero ari kuseri kwekoma ari important but haasi important. Zero ari kuseri kwekoma tikati 1 point kana tikati 0.0000 it doesn't matter kana ichingori 00000 ari important ndeunoyu ari kusuro kwekona asati vamwe vanozouya na 00.000500 vanongozotarira second digit. Saka ngwarirai zvokuti dzimwe nguva engagement yawaitiwa kukuchengetedza, kungoda kukubvaridzira vamwe. I think munhu anenge akuengaja asingakuda ari clever, because anoda kupedza kukushandisa, ende kana okudivhosa munhu anongotora ringi yake zvapera. Ndopanozoti chete atongotora ringi akaita zvatopera. Really? Value yanga iri paringi not palove yako, muchapepuka. Right. So sometimes marriage inopa kuti vanhu vafile kuti azokomita manje. But umwe munhu anokuroora as a way of control, kukuroora chakudochata newe achingokondinya nesmall house dzake dzangagara nadzo, kukukontrola kwokuti because anoziva kuti kuculture kwedu munhu akaroorwa hahure. Murume anogona kuhura akaroorwa, but mukadzi akahura akaroorwa maiwe kwanzi key yavhura door, key yavhura madoo ese iri right master key, ndo chiculture chitema. But door rikazovhurwa nemakey akawanda, mukadzi ndiye anenge achinzi door. Ndiani uyu? Definitely wangumbomira ndokuita 1 minute. Alright, ndikuede but ndeda kupedza mama uyu boss tikangotanga discussion baba. Ndipedze mauyu yacho ndikuede. Ndikuruwele. But ndeda kupedza mama points acho na boss 7. A decline. Kwandi eda waka decline one. Right. Saka nekuti vanhu vanojaja marriage as commitment. Kusociety kwedu vanojaja marriage kuti he got hitched. Kana waitwa hitched, munhu aiswa paseatbelt, danga wava hitched, you can sit back. You've reached the hope of a lifelong satisfying loving relationship. Wakafana munhu ari first class, you are hitched. Ndo zvavamwe marriage inotorwa nevamwe. It also shows how important your partner is. Sometimes people use that to show how important. You probably have loads of relationships before. Saka, you have only one spouse. But wakambodana nevamwe hobo. Marriage hazvina chokuita nokuti warohwa sitonye nani. Vamwe vanhu vanotoita marriage ka vanzwa nokubvarogwa sitonye. Ende marudo roro vacho ndo vakadonyanyisa kubvarogwa. Iwo usina roro vanenge vangobvarogwa ka1 pamwe nemunhu 1. But iwo varudo roro vanenge vabvarogwa. Kungoreva kuti pavabvaruri vese uyu ndiye anodeserva kunyeberwa kuti ndiri virgin. Uyu ndo anodeserva kunyeberwa ndiri virgin. Vamwe vese vaimubharura vachimubharura hana basa nawo. But uyu ari kundiroora anodeserva kunyeberwa. Uyu zviri nanditi ndiri virgin kwari. Saka ndo zvinofungawo vamwe. Singling a man is the one wandachuza. Wakafanana munhu ari pamarket, ndanchitamba nemaorange ese, but aya ndo andachuza kuenda nawo aya. Saka ndo zvimwe zvavanoona relation. Ndazotaura main reason yekuroorwa. Apa ndingokuudza izvi. Most benefits the marriage, practical benefits. Ndinokuroora kuti uye ku UK.
ndinokuroora kuti uwane mapepa, ndinokuroora kuti vana vedu vagokwanisa kuenda kuchikoro vasingabvunziwi kuti mwana waniko uyu, tipei proof. Kana vakangoshowa birth certificate neproof yemarriage, usually marriage certificate, mazita akangomecha ndewako mwana. Saka kana pasina manje muchiita boyfriend and girlfriend, saka sometimes mwana anongoita marriage for documents. Zvizive izvozvo. Handisi kuramba, main reason yaiva yelove. Munhu aikuroora because anokuda. But mareason andiri kutaura musamaignoya vaya. Even ukaenda kuhospital chako chaiko, munovhisitirana because you are related. Kana musiri married, wangova nomunhu angonongowo munhu mustreet umo. Mava nomunhu unongovhunzwa mubvunzo yakafanana nemunhu anongwa mustreet. Ukasvika kuti, can I see my husband please, ari kurwara muchipatara? You go in quicker than ukati, can I see my boyfriend? Because vanozati unogona kuti uri boyfriend asiko kune girlfriend yadopinda. Vanotombototanga vacheka kuti munhu uyu ari kurwara hakuna here mukadzi atombopinda earlier chaiye. Because havadi kuti muwadi muiti wefight. Wotomboti go through, but ukangosvika kuti ndiri mukadzi wacho, unobva ngopinda chopazi. Saka ndimama reasons anoita kuti munhu afile kuti even kumusha kwako yakanzi mukadzi wanhingi uyo. Kumusha imboenda neboyfriend, auya neboyfriend zvina chiremerera, but kanzi akauya nemurume wake. So ndo zvimwe zvinoita kuti vanhu varoora. Kungoitawo kapati kakaunganidza vanhu vakavungana, vanhu vachingoitawo reference kuti pakambounganiwa panapa. Saka ndo zvinoita kuti vanhu havadi varoni. Ndodzoka zvangu kokutanga kwandanchiti ndichatanga nako kuya. Ndinyatsokudidenurirai in order yandakafanira kugadzira panapa, right? So yekutanga chaichaya ndataura ndeye love. People get married for love. I would say about over 80% yevanhu vanoroorana because vadanana. And the last choice inenge yangozosara to tie the knot. Kunonzi kutie the knot kudai. Munhu akataya knot akazvisungirira haasi kuduki. Kunze madodambura knot. Munhu akataya knot, I think tikaita research knot pesa tatoona kuti tying the knot yaiva yekuti chishwe hachisungunurwe ndechokufana nacho. But number 2 main reason is financial benefits. Shamwari, before you get married, tanga wacheka kuti ndiori nani here kana kuti umwe wako ndiari nani. Pakati penyu mostly pane ari kubenefita financial, and that's a zvirambe but chokwadi the main reason yemarriage kazhinji financial benefit. Financial benefit muri kudirwa cash, right? Wait, I'll explain. Okay. One, kana muri ku-USA kana ku-England, kana muri married, pane mamwe ma-tax breaks amunoita, even ma-benefits anoita better kana muri married couple. Ma-benefits yacho, so it's financial gain, right? Kana muri even financial security. Kana mukachuza aita vana mune security. Mwana wangu, that's why mwana waya anenge aitwa musango sometimes kana asina seneme yababa vacho akada kuzoya kuzoclaima. Zvinonetsa vari muwedlock, inonzi wedlock, key yalokerwa wedding. Saka ma-financial benefits ndo akanyanya. Vamwe vanoita marry for health insurance chaiyo. Ngoti kana ari mukadzi wangu painsurance zvinozodai zvigodai handigari ipapo pozi vanhu vazhinji vatiri vari panapa pamalive vangu vari kuZimbabwe. And inonetsa kuti vanhu vaite ma-health insurance Zimbabwe. Pasituation yatinayo zvino ukadongwa nayo kudya chikafu right? So vanhu vazhinji vanoroorana kuti vaite vana. So someone can actually marry you to have children. Chete mukadzi anosvika kana paage yekuti anofunga ndakura manje kozvino ndakudaita mwana, so let me get married. So inodori reason yeumwe munhu yekungoti yonongoti azondiro angare mumwe munhu anongokuroorera kuti uite mwana, kungoikuita chimeshini chokuzvara. Ngantsvake murume wekunditisa mwana, he needs to marry me. Saka musazoshamisika pepe munhu akanozviroora, munhu akanozvibhadhara kuti akapusa, haana kupusa. Munhu aita evaluate some of these reasons, haana ngokuudza chete I evaluate these reasons. I will go and evaluate these reasons. Let me just get married. No, you know what?
he needs to pay something kuvabereki vangu benefit. Okay, ndompa mari ndini yoita senge yabva kunaye, doesn't matter, vabereki vangu ino vari kudya. So unogona kungoroorera munhu kuti aite, and ndo relationship dzinozofa, because kana munhu amurorera kuti aitaona, kana vana vacho akura vava 25 30 wangovawo munhu uya. That's why kuti vanhu varume kana tazochembera tisi tosara tiri lonely, because mai vanenge vapedza basa ravo, vaingove munhu bhuru ungozomitisa chete, mabenefits acho akapera, saka havachazvara kavapa menopause. Saka really saka umwe munhu anogona kungo inini handina mukadzi, right, hanzi wakaroora for what reason. Kazhinji kacho ukaroora, right, of course the business right. Vamwe they marry for legal reasons, kuculture chako kuti kuchimuslim ukaenda Dubai ukosina murume usina hanzi unotoposa watosungwa. Saka for legal reasons chamari tichazonogara kuDubai, saka vaitiroora netichati. That's only reason. Dema msingati Dubai munhu asingambokuchatiwi. Saka ziva izvozvo, right. Koya religious reasons, munhu anoroora kuno kuti kuchechi ndo zvakataurwa mubhaibheri kuti munhu ngaachate. Pauro akati aiwa zvinoonaka kuti ubate mukadzi usina kumuroora, saka unokwanisa kungoroorerwa nekuda kungoti munhu anopinda chechi kuti ndoda kuroora. Don't just assume kuti munhu akuroora nokuda. All these reasons, follow this life again. Kana ndabva pano mwadzokora muchinyora pasi manotsi, there are some of these reasons why you are married. It's not even nothing to do nekuti unodiwa, it's just religious reason. To pastor vakati hauite mudekoni, haungaiti mudekoni usina kuchata, saka ndeitochata mai mwana tigwetwa madekoni. Unoti kune mamwe mapost even kuita president chako watsinge vanododa kuti unge une mukadzi. Dzimwe nyika vanototi kuita president unenge, saka ambition yako kuita president inokutuma kuti unoroora for paperwork. Ndisitombojoka, right. Vazhinji, iyi ndio inobata vazhinji mani. Vazhinji get married because it's society's expectations kuti kana wasvika 32 years shamari chitawo murume, kana wasvika 35 shamari chitawo murume. Munhu odororegwa izvozvo. Hapana love, hapana chichichi. Kuti ndasvika age yavo, kumana ndasvika pa age ya. Vanhu we vanhu vanoexpecta kuti kana ndadzidza ndapedza chikoro ndagarika ndofanira kuita murume. Saka munhu anongonononga anything chine bhurugu kuti anzi aroorwa just for society's expectations. Saka kozouya reason people marry is commitment, zvokuti toda kufa tese. Ndo yava vari genuine kuti anoda kuti musi waunofa, ipapo muchiroona nokudza kuti murume wangu akafa ndozviwisira muguva, ndopinda naye. Munenge musati maita zvachonyana ipapo munoona zvokuti uyu mwana ndomuda zviya zvokuti ndoda kufa naye. Pese pari akageza mvura yacho ndoimwa, ndo love chacho kudai ndo yainzi dunamis here kubhaibheri. Ndichazivi zvangu zvoda vakatraina chifundisi nandina. Saka tochiuya manje kunyaya dzemari. Touya kunyaya dzemari. Iwo kana une musikana wako, iwe une mukomana wako, wakamunzwa achi-insist for marriage, usati wati yes kana kuti usati wati no, cheka kuti haasi mamwe mareasons here andataura. Unobvumirana nawo here? Vamwe venyu muri kuroorwa as a trap. Uri unyatsooneka kuti waremara, anodozviziva, anodozviziva kuti hauchina simba iwewo. And unoona mwana ari active ane 21 years uyu. Obuya ndodzadza tsitsi dziri dzembudzi kugwadamira chochowa. By the way, tsumo yekuti tsitsi dziri dzembudzi kugwadamira chochowa ndinoifarira because opposite yetsumo yainoti hanzi tsitsi dziri dzei hanzi kugeza mwana wembana madziwa. I hate that tsumo yekuti mwana wembana. That's disrespect. Vakuru vedu vakare vai disrespect mbana. How can you have tsumo yekuti hanzi tsitsi ndedzei kupukuta mwana wembana madziwa as if mbana haasi munhu? Vakuru vekwedu ndo vakatidzisa kusarespecta vakadzi. Itsumo rudzi iyoyo. Kune mbana dzimwe dziri very very good, dzinorooreka mbana dzinodori better than mamai ake asina kutomboita mbana.
dziri nice dziri kunze uku dzakangodanana nemaidiot nokuda kuti kwakusina malive akaita sengayataita ngodana nemaidiot nokuti akuudza ndoda kuroora achibva ngoenda munhu adova mbana. Saka zvekuti kwanzi tsitsi dziri dzei kugwadamira hanzi chii henzi chikotsuma icho hanzi kusuka mwana wembana madziwa zviya zvokuti vanenge vachira neinhema anga achida kurova sitonyeni mwana wembana anongoitwa nemunhu no kuna vamwe vanhu vanotorooreka vari mbana vana vavo ivo vachitoperekedza muchato. So vakuru vedu vakarepa pavaikanganisa. Saka ndofarira hangu yekuti tsitsi dziri dzeimbudzi kugwadamira shozhowa because shozhowa sometimes dzinokura dzichiita pasapa sambudzi inenge iri too high saka inozogwadama nemabhemberi so ichidya yakagwadama. Saka vaiti tsitsi dziri dzei mushozhowa unenge uchinga kuti mbudzi inondirespecta no iri kudya shozhowa dziri pamuti wako haisi kukurespect. Ndo zvaireva vakuru vekare. Saka no swavantu hanzi uri kusiya most important yekuti bonde kana bonde unorowana usiri married iye munhu anokuroora usafunga kuti akuroora nokuti ari kushaya bondezvo anenge achiriwana kunzoko kuroora pobonde zvako maybe kukaucha dzedza dzechimozemu dzekuti haufaniri kukwira munhu usina kuchata zvaita vabereki kuti haukwire munhu usina kuchata usakwira maybe you're right handisi kukakavadza but bondeko zvino rinowanikwa easy because rinotengwa vanogona kuenda bhawa vakangonobhadhara bonde vanoriwana shamwari kana kubasa chako chaiko munursing home vanongonopanana mabonde vanhu izvozvo zvazvoka. Saka anga achida kugedhoya